atino kukwazisai muri ya Zimbabwe kusangana kwatiri kuita nasi rari mwezuva tatambira mashoko anosuisa zvikurusa kubva kumondoro kwane uso regai timbokupai mifananidzo inotevera tozokuudzai nhau yacho zvizere nyaya yakamira yakadaiso pane zvimwe zvinhu zvokuti asi ndenge volume yangu iriri zvimwe zvinhu zvinotanga usingazivi handiri maona saka nyaya yaiitika manje ndeyekuti ini nhangu ndakanga ndagara ndakamira mamiriro ewani saka ndasingazivi kuti chii handiri munoona manje saka vanhu vanonga pamwe vanenge vachiita zviva zvokuti mhinu zvavanoita kuti vanoyeka mukadzi wako here kana kuti vanodii handiti maona saka ningirikini nhengo yakadaiso handi muri kuona saka ndini ndaivungurudza hazi ndizoziva saka manje vazidero manje zvadero painonyatsotangira tainetsana handiti saka kunetsana kwacho kwakangotangira kubva pa2 years tatorana handi maona saka takungotanga zvokoshesa kuti taane mhuri ende pamwe munhu achakura chichichii munhu anenge achiitachi zvaanenge achiita handi maona manje nyamba madhamu vaivewo kumishonga wofu handi maona ndi saka iya manje pa2 years tatorana kudaro akambo atanga kundipa masanctioni handiti ekublemablema zvakawanda ini ani ndazivei zvikanza aiwe shamari iwewo iwewe unofutwa podya saka kisa kusina handitika une nhengo diki plus uri rafu pakudi pakuromedza mukadzi handimaona echi3 zvikanzi wechi3 akati chivo ozinenge 4 masanction pozoita bonde charanga asingadi aigona kuti taigona kutongosangana kana katatu kana ka4 pamwedzi handiti maona achingoita nge pane zvekunetsanetsa apa iye aiziva zvekuitika isi kudhonza makore sapa chandikuziva unenge uchingoti mhuri yangu anemaona manje saka taingonetsana on off saka ini pandakanotaura ndadero manje daiwo ndisingazivi kuti zviri kumbofamba sei ndobva ndazoti mumusi manje apa ndiri murima tsano vangu vauya apa tatane mazuva manje tichinyanya kunetsana handi muri kuona apa handisi kuziva kuti vanhu vatosvika kumagumu vapedza handiti muri kuona mishonga yacho vaishandisa vaishandisa mishonga yekuti izvozvizvi vanhu vazhinji vese vakabhenefita inini handiti muri kuona vanhu vazhinji vese vakabhenefita inini bhozi indaizivei kuti hamena kuti vanenge vakusunga sei kakuti zvezvikadii zvekuti haikure handiti muri kuona saka taime yakangotaurwa nezvazvo handiti muri kuona ndobva zvakamba zvafumuka indakatanga kutoona orait saka zvinhu zvazvakatosungwa i handiti muri kuona ini hapana chandaiziva ndaingotandwa mazvari hwangu anomaona saka zvadero manje nokuchizoda kufambira nyaya yacho kuti saka patinonetsana papaadai vanhu vanenge vachiita zvavanga vachiti saka pese patainetsana apa vanenge vachitora mari handiti ukachitora nemishonga iyoyo ukachitora direct fanenge aratisa madhamu muchingonetsananetsana vachitora direct keshi chaiyo apa ivaunenge usingazviziva nokuti pamwe ndakabhoka kana kuti zvadii hane vakawanda chero vamashopsi vava vaitoshandisa mushonga umwe chetewo ndokubva ndatindoita sevandatsvagawo kuti ndobatsirikana sei ndobva ndazvifumura ndobva chakatanga kugondoka zvekuti kudai wayo vanhu vane mishonga zodei aisina kufumuka pasina kana zvandakaona handiti maona mai but chakatongofumukira by mistake mushure munge tanetsana nemukadzi handiti maona ende tadero taindaukuka kuti tinetsane kusvika pakuderuka tsano vacho vauya patakatanga kutaura nyaya yakapotsanetsana ndaiti aiwa no ini kunetsana kwandaita nemukadzi handisi kuramba
azini kunetsana kwa ndokunya kuti ana isi ndichigara chinyaya kunetsana pazvasvika pachaita ini kuti ndine mukadzi ngawe kubumba kozi kumashopsa ari kuti ari kunetsa namba isama kuti anoita zvakawanda wanda pela anenge ari magurupu ake nemasindikizi kudai kudai anetsa kupedzera chi ini ndakabva ndati no manetsera aita munhu akabvira kudhara ini zvondoita manjirike ndideze chi vanhu vanhu vandakadeedza handitika vangauri kuti tibetserane kuita sei sei hama dzake tibatsirane kumbotaura naye tinzwanani chi auye kuzogara kumba handiti mona bhozi iye ukamuudza nemuromo abvumi handiti muri kuona saa zvadaro taita mudzimba uya uya tadi tamhangarirana paya bhozi apa nasano patakatadza kunzwisana takatakuda kutoro vanhu anoa tikatotukana simba ratsano ndokuchiona manje kuti tsano wangu madhamu wangu namai guru first born mumba mavo ndo vanhu vaidi vaiziva kuti inini mari yangu ndo vari kutora nemazuva napa ndisingazvizivi saanakazongoona nharo nharo dzechipawapawacho kwevari kuva vachi handivauya kuzoti timwe nyaya vangovinga ndeyekuti tingokurukurawo tinyengeredzana nemukadzi ndozati ri kuti ndega zviite panotoitika noizi bvita kutora ti tiri pamwe chete imhama dzavo dziripo nichitaura ti no makusawirana kwati kuta panapa kwanyanya saka ndatichiti kwete zvekuti kumba kwacho vanenge vachigara vega ndizvi ini techigara teseko zvinani kushopu tesam ndikuona vari kuramba zvese kudai kudai varamba zvese sekudzamaratsano vaita hasha pezera ndaita hasha ndai atatuka vadaro vakazorova mupurisa indadedza mupurisa kuti tsano vakunetsa mupurisa achishuva kudai arova achi mupurisa anditi chibva tatofona mubayira mubayira kufasta fasta mubayira ichisvika anditi maona mani mubayira yasvika kudaro yanga iri nyaya yekuti mubayira yacho yaitoziva nyaya anditi man indapa ndandisingazivi bhozi pane umwe angatonyenga mukadzi andi muri kuona ndiye nyakutoita fasta fasta nyamba kundibata kwavari kuita vatatonondivharira mukati anditika nenyaya dzavo idzi anditika kuti ndapinda mukati nenyaya irepo bhozi ndotogara nechimwe chimwana chigrade 7 chimwana chamaiguru vangu anditi saka ini nyaya pa mezi dzese dzaiitwa yaive mezi yekuti indikapinda mukati ivo vosara vachiita zvavanenge vachiita pasina problem indapindira mujere mahara ehe ndinovimba munomutondera misti misti hanzi akashaya nezuro kumanheru around 8 dzemanheru mushure mekunge aingoti ndiri kubayiwa ndiri kubayiwa ndiri kubayiwa pachesti pangu pari kubayiwa kuti pachizikanwa kunzi chii chaizvo hapana akaziva asi ndoo mafiro aakaita kana muchitondera nhau dzatakambokupai dzemhuri yacho paine ubatwa batwa hwakanyanyisa mumhuri vamwe vaiti naiyo vakabata vamwe vachiti aiwa baba vacho ndoo vakabata vamwe vachiti aiwa zvanga zvisinganzwisike ndofunga munodzitondera nhau dzatakakupai dzakasiyana siyana asi ndoo pazvazosvika apa tine urombo kumhuri yarasikirwa aiwa kuna misti tirotizorora hama yangu murugare ndio nzira yedu tese mwari atendera aiwa tichazoonana nerimwe zuva rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba senguva dzese kamuri yezimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kudrumas media drumas media taking you to another level tichinge takunda aiwa tinokwanisa kunosvika tanzwa kuti ari kuvigwa mangwana ano kana takwanisa tinogona kunoonawo burial yamisti goodbye my friends goodbye my friends wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu goodbye my friends goodbye my friends wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu ini ndokuenda kubasa kwangu
iwe magi we mkarenga iwe magi we mkarenga iwe magi we mkarenga Grrrr!